Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa chekuverengwa kwemabhuku. Ndini muverengi Tete Chichi. Ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Kune avo vasati vasubscriber, subscribe tibatsirane tikure tiri pamwe chete. Ndatenda. Pfuma ndeye maoko. Chitsauko 4 Mashambanzou akazosara otorerwa chigaro nechiedza chedenga icho chakanga chopfuura miseve yacho muzvivanze vanhu vachiti chechetere nedare rashe nhapwa dzakanga dziripowo dzichiti kota kota misoro pasi sembavha dzabatwa Iko kamhepo kaifefedza kachibva kumabvazuva kakati tonhono. Uswa namashizha emiti zvaigutsirira zuva guru iri rokuona kuti nhapwa dzaizoitwa sei. Hana dzenhapwa dzairova sokunge mukati madzo mairidzwa humbekumbe. Hapana kana mumwe akati bufu. Waingoona tuhutsi twezvikwepa zvaipfumburwa. Mambo akati budei mumba make achitungamidzwa nehosho, mbira, ngoma, manja pamwe chete nemhururu, iko kufamba kwake achikanyaira sehono yediramamba. Hama dzake dzechirume dzaiva kurudyi, dzechikadzi pamwe navakaranga vake kuruboshwe. Akasvikoti tende pachigaro choumambo. Chivhima Ushe aiva mutumba werume pachokwadi, aiva nezigomo romusoro. Iro gotsi waiti mupinyi wembezo, aine sango rebvudzi rakaramwa chipeturo kare kare. Aiva nehutsakutsaku dzamatama achinge munhu akapfunda hakwa. Idzo nzeve ari magwangwanza seenzou. Aiva namazipuna akati fenenga seemubheme. Iro ziromo waiti ibako rembira. Maziziso aigara akati kovo kutsvuka somuputi wembanje. Akapunda seaikarosvakukira panze. Aiva ari mukobvu, mupfupi, ari mutema, akati ndoo kusvipa sokunze kwehadyana yakabikirwa mutakura. Zvidya zvainge zvembende kana kuti matanda ekuparurisa hwendari. Zvitsoka waiti zvidzayo, asi zvidzayo zvikatova nani noutsemutsemu hweman'a aaiva nawo. Pwere dzaiwanzoridza mhere, dzimwe dzichibatwa nebuka nokushata kwaiva akaita murume uyu. Musi uyu mambo aiva akapfeka nhawamaringa yeganda rembada raiva richipenya sechinyu chamafuta. Mumaoko nomumakumbo matehwe eshumba aiva akanzi ndi, iyo ngundu yakanzi dzi pamusoro. Chuma chendudzi nendudzi chaiva chakanzi koche koche muhuro sen'anga iri kushopera. Mambo akagara pasi, machinda akati bu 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 maoko vachitsinhirwa nemhururu yokuvakadzi. Jinda guru ramambo, VaMabvura, ndokutanga kuzarura musangano. Mhukahuru, tati timbokushorai nokutaura pamberi penyu. Mhuri yenyu pamwe nenhapwa dzenyu takokorodza sokureva kwenyu. Ikozvino tamirira kunzwa zvinobva kwamuri. Ishe Chivhimaushe akati kwanyanu pachigaro chake. Vanhu vose vakamusimudza namanja pamwe chete nemhururu. Kwapera chinguva, mambo akasimudza zioko rake, vanhu vose ndokuti ziroo kunyarara. Akatanga asuka pahuro negosoro ndokutanga kutaura achiti, Mose munoziva kuti sango rinopa aneta. Nokudaro Ini nevarwi vangu takakohwa zvesimba redu, zvamuri kuona zvakati pwata pwata pasi nhasi uno. Nhasi izuva guru rokuvhiya nokugova zvatakawana kugwindingwi kwataiva. Mambo akatanga apeka peka ndokuti kuna VaMabvura, Ee ee, Mabvura, wochiona kuti vakadzi vose vaita rundaza. Nokuti ndinoda kusarudza tsvarakadenga dzevakadzi avo vachava vakaranga vangu. Nechinguva chisipi, rundazwa rwavakadzi rwakati tande. Vamwe vaiva zvipuka ndipe mwenje, vamwe dziri tsvarakadenga, miti isina bhuma. Pavakadzi vose ava paiva nomumwe aiva akakandwa meso navarume vazhinji, kunyanya VaMabvura avo vaiva vakayeva neziso roruchiva. Vaingoti nechemumwoyo, Chokwadi, kana gonzo nechin'ai zvisati zvatosvorana, nhasi ndiro zuva reshura iri. Mambo akangondishaisa mukadzi uyu panozvarwa mwana asina bvudzi. Runako rwaiva nomukadzi uyu kana vakamuona votsoropodza mungati mada kureva. Aiva tsvarakadenga chaiyo, nongora mutsipa yomukadzi. Vamwe vakadzi kana mhandara chaidzo vainyara kumira pedyo nepaiva akati mbikiti. Musoro wake wainge nhanga rendodo, uso huri guvi rakarimwa mupunga. Matama waiti matamba, iyo mhino ichinge fombwe yomukaka. Miromo waiti zvitetere zvamapfupa, iwo meno achinge mukaka wemombe dzokwahwata. Aiva netsiye dzakati ndoo kusvipa segunguo, iwo meso aienda-enda senyimo dzechipofu. Aiva nechipfuva chipamhi chaiva chizere munyepfu, iwo mazamu ari hutsakutsa kuyamwisa mwana, waitomboramba wakaribata uchitya kuti ukarirega ringatsitse mwana akafa. Chokwadi zamu ravo raipfidigira murume zvokukanganwa kwaakabva. Icho chiuno waiti mukonikoni, izvo zvidya zvichinge zvembende. Iyo mupimbiri yoga kani, aiwa yaitsvedza zimai retsikidzi runa. Mukadzi uyu aiva nomutumbi wakaisvorurama seishwa inodyiwa namanhenga ayo. Uyezve aiva akasvika samapfunde chaiwo. Kasvava kaiva kakanzi kwati kumusana. Mukadzi uyu ndiVaChinhamo, amai vaKufakunesu. Mambo akatanga kusarudza VaChinhamo ndokuzotora vamwewo vakadzi vatatu vainzi vakadzi pasina vamwe. Vamwe vakasara vakagoverwa varwi. Mabvura akapuhwa kapukandipe mwenje komukadzi kaiva kakangosara mapfupa oga. Kakadzi aka kakati tanyu tanyu kachiuya kwavari. VaMabvura vakazarirwa nehasha zvokunge vachaputika. Vakatanga kupopota vachiti, Chokwadi chakandiwana nhaka kubva ndapiwa guva romukadzi rakadai? Ko, manga madii kurega nokundipa zvenyu? Apa mambo mazondidadirawo pachokwadi. Zvisinei hazvo Gengeshamukombe Hazvienzane nokunwira mudeme. Apa ndipo pakadyarwa mhodzi yoruvengo pakati paVaMabvura namambo wavo. Zvijaya zvaitemwa dzinobva ropa zvakaitwa vafudzi, vaya vakanga vatsenga pasi, vakanzi vanoita mabasa omumusha akaita sokutema huni musango nokuvaka dzimba. Kufakunesu aiva ari kuchikwata chavafudzi. Izvi akazvifarira sezvo mukomana aifarira mitambo yokumafuro yakaita seyokuita mapimbiri nokupingudza majongosi. Pazvakaitika zvose izvi, VaMabvura vaingon'un'uzika nezvavakanga vaitwa, zvokupiwa hona vamwe vachidya munyepfu. Kamabondo kavo kakanga kakati pfurugwada pedyo navo kachitonongora pasi. Vakuru vakareva idi pavakati, Shungu dzinokunda rufu. VaMabvura vakange zvino vofufuma serovambira rapindirwa mubako nembwa yomuvhimi. Haana kukwanisa kutora chinhano sezvo mukuru mukuru hanga haigare pfunde. Zvose izvi zvapera, mambo akati kwanyanu pachigaro chake ndokupfiga musangano achiti, Madzishewe, basa raitwa ndirori. Kana pane chakanganiswa chinorehwa. Mwana asingacheme anofira mumbereko. Iko zvino VaMabvura vari kungonguruma vasingarevi zvikanganiso. Inga munoziva wani kuti munhu wose ndimutumwa pavi nepauya. Anotonga handini, ndimi mose. Rwizi rwunozadzwa namadiriro. Zvakanzi navakuru usarambe sadza usingazivi kuti kutsi kwaro kunei. Inga mose munoziva wani kuti rima haridyi munhu asina chomo. Ee ee, ndinofunga voruzhinji magutsikana nezvandaita. Saka hatichada zvekuswerotandadza zuva. Vafudzi vanofanira kunozarura mombe mudanga dzaziya nenzara uyezve vabiki vava kuda kunobika zvekudya. Vamwe vakavata vasina kavakakanda mukanwa vangatifizukire pano nenzara. Saka machinda nemi mose muri pano, ndingachiti hangu musangano wapera. Vakadzi vakaitetsura mhururu, varume vachirova manja. Idzo mbira nehosho dzikati dzokwengwa. VaMusora naManyawi ndivo vakatenda mambo. Zvaonekwa nemeso shumba, zvaiswa mumusoro nenzeve mhazi. Sango harifadze muvhimi wose. Aiwa isu tatenda, Tembo. Zvaitwa mhuka huru, shumba. Muromo haukwanisi kutenda woga. Maoko ndiwo anogona mazi. Mhuka huru nembira zvichitsinhira chiurayai. Haiwa zvaonekwa vachipwanya nzombe. VaMusora vachipedza kudetemba. Mambo akadzvandaira achipinda mumba make. Nhapwa dzechirume dzakagoverwa dzimba naVaMabvura avo vakabva padare vachipopota neizvo mambo akanga avaitira. VaMabvura vachiona kunyarara kwaiva kwakaita Kufakunesu, vakati kwaari, Iwe, chijaya, unotaridzika semunhu akanyarara kwazvo, uyezve akagwinya. Ko, haungade here kuti unogara kumba kwangu ndigonowanawo munhu wokutuma? Ndine kamba kakanaka kwazvo ako kangangove gota rako, ndokunge uchida. Kufakunesu akatanga anyemwerera akaringa pasi sehota ndokuzoti, Zvose zvamunenge magoda kuita zvitsvene. Ini ndiri nhapwa, musha wangu watova uno. Baba vangu vaZvauyanepi vakaurayiwa vachirwira upfumi hwedu. Musha wedu wangova rota chete. Matanga atova matendere eshiri. Iyo minda yedu yatova masango okuvhimira mhuka. Saka hapana icho ndichafungira zveshure. VaMabvura vachiona hungwaru hwechijaya ichi Vakangoti nechemumwoyo, Regai ndipfavire ngoma, usiku hunoenda kure. Uyezve nzanga inokura ndeyerema. Chikomana ichi ndichachibata zvakanaka, chingangozoisawo ruoko rwacho pakurwisa ndyire iyi. Chivhima ushe, yatishaisa mufaro mumusha muno. Kubva handei kumba kwangu chijaya. Vakadaro VaMabvura pava paya. Kwapera chinguva chakati kuti, VaMabvura vachinduruma voga, vakabvunza, Ko, zviye chikomana iwe unonzi ani? Ini ndinonzi Kufakunesu, mwanakomana waVaZvauyanepi, muzukuru waVaZvinokona vakatsamira churu. Akadaro Kufakunesu akatsigisa hana. Handei tinogara padare apo. Ndipo pamba pangu pano. Vakadaro VaMabvura vasvika. Vakasvikogara padare. Mudzimai mutsva akanga atosvika kare nomukadzi mukuru wavo. Vakanga vatonekaira nezvirongo kare. Vati tende pamatanda apadare. Kufakunesu akarusimudzira achiti, Asi pano pane mazirume akagwinya oga oga ya, anotyisa kutarisa. Hapana paye, vose vaye vari pasi petsoka dzangu. Vanoita zvandinenge ndareva. Hapana anoti pwee. Handipfeke nhawamaringa nemhapa zvenhando. Ndiri murume pane vamwe vanozviti varume. Mutambo wepfumo netsvimbo ndezvangu. Kutaura hakupere chijaya. Mangwana ndinhasi. Herino sadza rauya. Huya tichidya. Nzara indebvu kuvava dzinoveurwa muzukuru. Iwe watova muzukuru wangu ikozvino. Vakatanga kudya sadza riya. Kufakunesu aingoita rokutangurira rakadaro sezvo akanga afa nenzara. Rakatogona kuva naSimuka tienzane rechijonga parutivi. Vapedza vakandorara. Uyu Kufakunesu akasvikoti kwindi mugota rake idzva. Ndiye pferekete mudahuna raivapo kare. Haana kuchimbidza kuwana hope achifunga shoko raVaMabvura iro rakanga rakakosha kwaari. Shoko rekuti ndivo vaiva vakabata varwi vose vaShe Chivhimaushe. Akangoti nechemumwoyo, Saka ndikanzwana nomukuru uyu tinokwanisa kurwisa mharadzi iyi youndyire noumhondi. Ndatenda nekuteerera kwenyu.